mugore ra2018 baba vaMnangagwa vakati ivo vachaisa railway yechitungwiza, asi makore 5 apfuura hapana zvati zvaitwa kuti vange vachigadzirisa matambudziko akatarisana nevanhu vechitungwiza kuti vange vachipinda muguta reHarare. Kune ruzhinji runobva kuchitungwiza ruchienda kunoshandira munzvimbo yeHarare. Vanhu ivavo nguva dzavo zhinji vanononoka kumabasa avo kana kumabhizimisi avo nechikonzero chekuti zvifambiso kana kuti michovha inenge ichinetsa. Vanhu vazhinji vachibva mudhorobha reHarare vodzokera kuchitungwiza uko kwavanogara vari kusangana nematambudziko sezvamuri kuona pamupikicha apa. Vakaungana vachishaya chokukwira kuti vaende kudzimba dzavo. Vanhu vanenge vaswera vamire vachishaya, vanenge vachida kunoitawo maassignments nemahomework avo. Vamwe madzimai anenge achida kunobikira varume vavo pamwe chete nevana vavo. Vamwe varume vanenge vachida kusvikawo kuti vaonane nevana kuchakachena, asi vanopedza svondo rose vasingagoni kuonana nemhuri dzavo sokunge vasingagari pamisha yavo, nechikonzero chokuti hakuna zvekufambisa zvakakwana. Ukatarisa Norton ine bari kufamba kuri kunetsa. Ukatarisa nzvimbo dzakaita sana Chitungwiza, kombi yacho ine mutengo wakakwirira maningi kuti vagone kufamba kuenda kuchitungwiza zuva rimwe nerimwe. Zvichireva kuti baba vanogona kupedza mwedzi wese vachishanda asi vachishandira transport, vagotadza kana kuwana mari yekuti vaende kuruzevha kumusha kwavo kwavakabva. Ndosaka tiri kuti sawa neZimbabwe handei tinonyoresa kuvhota neuwandu hwedu. Tivhote, tivhotera vaNelson Chamisa.